Ah, vagrashbon vabereki vedu vakaramba mutumwa pabaradzanwa panasave apa. Mutumwa akuwaridza udzame hwedenga, sabata raaida, mitemo yaakaisa musangano, akaisa mutemo panasave, ndopaakaisa mutemo ipapo. Pacho pamaiti mhondoro dzinonwa munasave, ipapo ndopaakanoisira mutemo. Mambo wangu achitonga nemhondoro dzepanyika, achiisa mutemo panasave. Baba Johani, pabaradzanwa vabereki vedu vakati wakutaura zvisiri izvo, hausiriwe wakutaura zvisiri zvawakambotaura. Vakuda kumuudza zvekuita, vakuda kumudzosera kuti ataure zvaakambotaura, zvaakataura sezvisi. Kana ndichiti chisi, ndiri kutaura zvinenge vanhu vakapuwa chisi musangano, kunzi kwemasvondo 3 ndanzi musadye nyama. Chobva toti ivo vanenge vakatobata vachiti mutemo takatonzi naJohani sadye nyama, hatipere tozombodya nyama. Vakutozviita permanent musangano. Iye paanouya kuti dyai nyama, wanzo achinja asi reJohani. Ndozvavaida kutiitira pana Save. Zvino mambo wangu akati, "Aiwaka, itai toona anosvika." Ezvaavatangira kudzoka, amuka futi, adzoka futi, is back, adzoka futi, avatangira kudzoka. Saka zvinonetsa zvinhu izvi, zvinonetsa pakuti ukada kuteedzera vanhu haugone kufamba rwendo. Rwendo urwu runoda munhu anogona kumira nengirosi yake by two, nengirosi achiti, "Haa varume, ini it's either ndotenda kana kuti handitendi." Ndozvaka kunamata kwakaoma. Munhu uye akataura, handizivi kuti mupachinyakare ndiani akati zvakaoma sekunamata. Munhu iyeye anga akapfekwa naGabriel wese. Munhu iye akataura statement rekuti varumeka zvakaoma sekunamata, nekuti kunamata ndopakunoomera ipapapa. Imbondiudzai varume kuti, imboimajinai varume kuti Abrahama, baba vake Patera, chai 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 chai, baba wake Patera ndiye akatozovaendesa kudenga vachinamata zvifananidzo. Asi iye pavainamata zvifananidzo, Abrahama airamba kuti hazvisiri izvo izvi zvidhori baba zvamuda kunamata izvi, tinonamata Mwari mukuti mukuti. Uyu Mwari wamukunamata baba asiriye. Patera nerudzi rwese vachiti mwana uyu anotadza kuita zvemusha medu, vachitomurwisa, asi Abrahama ndiye anga ari right apari one out. Imboimajinai varume kuti ana Patera nemadzinza avo, vakomana nevanin'ina, vekwaba mukuru, vekwaba munini, vese vakanga vachinamata zvidhori. Abrahama ari one out achiti Ra perohorakaza, achitenda kuna Ra, ari one out achitenda kuna Ra, achiti aewa, Ra ndichangamire. Ivo vese vachiti aiwa, wakurasika, vabereki vedu vanotonamata izvo zvidhori izvi, ndo zvinotichengeta, ndo zvinotichengeta, ndo masowo edu aya, ndo zvawakutotaura Abrahama, zvitsva izvi, zvitsva izvi pasi pano, zvitsva izvi. Asi achitaura kuti aa, sandiye Mwari anonamatwa, kunonamatwa Mwari ane ngirozi dzakana Rafero. Abrahama ndiye akaimbira Rafero achiti hai hai spirio Rafero hai hai hai. NdaAbrahama uyu wepakutanga aitenda, aitenda ive Jesu maari, aitenda zvinochengetesa denga. Abrahama akava shamwari yaMwari. Ezvino pasi rose harigone naye. Abrahama ive shamwari yaMwari, Abrahama ive shamwari. Ngatiidzokere kunhoroondo yake. Aitosekwa nanaTera, nanaPatera, ana baba wake, nanaNahore, ana sekuru, vachiseka kuti honai anochinja chinamato, anoda kuchinja chinamato, hatigone kuita zvinhu zvisina kutaurwa nevakatumwa, nevakatumwa, nevakatumwa. Vakatumwa vakanwa hohwa, vakanwa mirisha, vakanwa hohwa, vakashongedza vanhu zvikanda, vakauraya mwana mucheche kwadi gomo. Hatidi hedu kuzvitaura musangano yedu, tinoita kuti ange tiri kuvashora, but zvinovigwa zvese, hazvitaurwe zvinhu zvese izvi. Zvinovigwa zvinhu zvese izvi kuti vakanwa mirisha, vakateketa vanhu kudzosera kumudzimu kuti vakaGurundora, usazondinetsa munzeve dzangu, mwana wako ushu. Vachiombera, pakaomberwa zvemudzimu, zvekuombera maoko zvizvi, vachidzosera vanhu kumudzimu. Vakadzosera vanhu kumudzimu, vakanwisa vanhu mirisha, vanhu vakadhakwa, vanhu vakadhakwa. Iva vanhu vatinonzi aiwa, zvavakatumwa, vakatumwa, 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 tichirambiswa kuti titeere baba Johani. Ah, aisva, ah, kana izwi rakatiti Afrika yose yose yemutumwa mumwe chete, tenzi baba Johani, Afrika yose yose, wendimi dzose dzepasi, wemarudzi ose epasi, tsvimbo yeJerusarema paJorodhani rorumuko, ndiye baba Johani. Iye ndiye anoteerwa nenyika, vaGomani, vaChiwere, vaNambia, vaHerero, vaNyanja, vaMampuruse, vaKikuyu veGhana, vaKikuyu veKenya, vese vanototeera baba Johani. Ndiye mutumwa wevanhu vatema. Iyei akazivikanwa naQueen Elizabeth, akati first black angel uyu, first black angel. Hakuna munhu mutema akaita semunhu uyu. Uyu paakatumwa munyika inei, akatumirwa mapristi ekuRoma kunzi aiwa, uyu hamungoenda kunomuona, munototsanya. Vakaita mazuva 12 vachitsanya vasati vamuona. Vakamusvikira akati, "Isi hatitaure English, hatitaure Shona, totaura Latin." Taurai, ndopindura. Akatanga kuvapindura nemudzimu unoera neLatin. Totumirwa baba Johani isusu nevanhu vasina mbobvira vagona kutaura kana Latin. Havana kana vhesi, kana statement, kana one reLatina ravakataura. Baba Johani aitaura Latina, baba Johani aitaura Latina. Chilatini chinopisa, hauchitaura zvekumhanya. Kana kuti pepa, unoti papyrus. Chilatini unoti papyrus, uchida kuti pepa. Hachisi chekutamba nacho. Akapindura nemabhunu neLatin baba Johani. Saka musakundwe naJosefa svikiro akomana rakati baba Johani vanoera moyo muchena, moyo muchena waJesu. Baba Johani vanoera yeye, moyo muchena, moyo muchena waJesu. Baba Johani vanoyera moyo muchena, moyo muchena waJesu. Baba Johani vanoyera moyo muchena, moyo waYesu. Haana kana one day raakabudisa munhu fodya, ndudu dzefodya. Haana kana one day raakabudisa munhu fodya, ndudu yefodya. Haana kana one day raakanwisa munhu mirisha. Haana kana one day raakati vanhu ngavanopira kumidzimu nekuuchira. Vabereki vedu vamwe vakauchira kuombera kuti gurundoro vana vako ava usazondinetsa munzeve. Vashushwa nemudzimu kuti makatipromisa imi kuti muchatipa nhaka dzedu. Izvozvo vanhu venyu vaakukutera vana vedu ava matisiya tiri mugwenga. Vachinyepera nyika kuti vari muzera umwe chete naJohani. Vakanga vachiudza vanhu kuti vari muzera umwe chete naJohani. Agnes vakapopota naIsaka kuti vemasvikiro yeyeyeye magara umambo muchiri panyika. Isaka achipopota kuti hamuna muzera naJohani imi, muri hari dzemaunzo imi, munofanira kutoti mupisirwe. Munopisirwa neiko? Munopisirwa nechipisiro purgatoria. Gabriel mambo ngoni dzakapfekana naMwati mukwati naIsaka. Mupisirwa mova mbiya dzinobika mubiko mukobvu waIsaka nekuti mune mapisirwa. Vakaramba vabereki vakaramba. Vakati takafanana naye tinotumwa takakwana, vachinyaudza denga vasati vasvika pamuzera iwo. Vanhu ivavo ndivo vanenge vachinzi netimu rekurasika iri rinorasa nyika iri. Vakatumwa, vakatumwa vanhu vaMwari vakatumwa, totongoita zvavakatumwa, vakanwawa. Toteera vanhu vakanwawa here? Kana iye kuteera vanhu vakanwawa, musandirambiza vakanwawa. Ndofanira kutonwawa, ndototenga doro nchinwa because vakanwawa vakuru venya, vakanwawa vakuru venyu, vakabika mirisha, vakabika yero. Avo vakuru venya vamuda kubvisa Johani kuti vanhu vasateere Johani. Johani haana kana one day raakanwisa vanhu wawa. A born to die creator, kuti creator zvinotaura haana kana mhaka kana one mhosva kuna Mwari. Rake basa akawarika rakakwana, akabvisa vanhu kumidzimu. Haana midzimu yacho mukudza iti kuna matangira uyu anopisa kwatinobva patinoita mukwerera uye ndo varume vatinoratidzwa uyu uyu kwaanobva uyu tatadza kumupedza kumweya, hatigone kutarisana naye uso, anotyisa uyu. Izwi richi izwi mudzimu vatangira uchirespekta baba Johani. Mudzimu wakarespekta baba Johani. Anambobvira aombera vanhu kuti vadzokere kumidzimu. Akatokatanura vanhu kumudzimu, akatobvisa vanhu kungororombe, kushangara, kunyanga, kuzvidhoma, kuhuroi, achipa vanhu rupawa. Ende munhu wese akapiwa ngirozi baba Johani akafa achiteera baba Johani cream, haana kana problem. Anambobvira aenda kuhowa kana kundudu yefodya, akafa achirongedzwa kumweya. Gungwa iro todzidziswa isusu nhasi nevanhu vemuchishanu kuti musateere baba Johani, teere vakatumwa, vakatumwa vapiko. Kana takutovatera takutoenda kundari nekuti panotori nezuva rakatoterwa amikiri kundari nedombo sha atori pandari vakatodzima ndudu yefodya zuva ravaimba dadanai mose mose. Hativashore, but tinoda kutaura nachokwadi chete kuti munazoona type yemunhu amuno disrespecta. You disrespect gungwa muchidada nechidziva chinenge chakabvondoka, chine maramba, chakabvondoka, mvura chakabvondoka isinganwiwe, muchiramba gungwa rine mvura chena chena. We have to respect baba Johani varume kana muda kuti tive nekupenya. Ivo chaivo vabereki vati vati a iwe iwe Moses taakurasika, ngatiteere Johani kuZambia. Ndopavakatopenyerwa nenyenyedzi payakazodonha pamusoro pegomo, vatodzoka dzokonoka mundangariro, zvatakuti asiri izvozvi, ngatiteere baba Johani. That statement rakapa kuti unyenyedzi iwire pamberi pavo. Saka we cannot be told nonsense nezvababa Johani vaGrashbon. Hatigone kuudzwa nonsense nezvababa Johani kana zvava kuti munhu womuona ari pabhawa baba akabata mupeta, akabata kana chingoto baba, utanga kutaura kuti teerai Mwari zvinoti zvino. Hatigone kuteera munhu akagara pabhawa ari kumwa doro, hazviite. Kwaive kukonwa kwavabereki vedu ipo paye pakati pekudisrespecta, kutadza kukudza kwakaita Johani, kutadza kukudza kwakaita Gabriel, vachiti ndotumwa ndakakwana, vachizvisa muzero waJohani, vachinoombeka, vachibhabhatidza vanhu vachipera kufa. Pavaiita maJorodhani nekuombeka vanhu vaifa. Ndo vanhu vari kunzi vanhu ivava vakatumwa, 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 pasingataurwe Johani more than vakatumwa ivavo. Vakatumwa iko chavakanyatsotumwa chaizvo, chavakanyatsotumwa chiiko chavakanyatsotumwa? Kuti ombeka pakafa vana. Saka chii chavakanyatso? Titaurire chavakatumwa, because pakada kuti ombeka pakafa vana, which means Jorodhani rasiri ravo. Vakatumwei? Chii chavakanyatsotumwa? Kutiendesa kudoro here? Kutiendesa kudzosera kumidzimu here? Kuramba kuti vakatumwa kuramba baba Johani here? Tiudzei chavakanyatsotumwa. Ha, varume, pana baba Johani apa apa apa. Ane ami yake yakasimba, motosimba varume, motokwinya dzisi. Tinovakudza zvedu kuti vakatsinhira, vakamutsinhira panyamweda. Vaifanira kuti vamutsinhira paya vomuombera ka, ovapa kuyera sezvakaitwa naManueri pamhiri pegungwa. Akamupfugamira, akamuombera, akamurespekta. Apedza kumurespekta, akabhabhatidzwa muJorodhani musangano rababa Johani reWeden, reWeden Espa. Iye akazonovhura rake sangano rePriden muJerusarema. Kanzi nengirozi, Priden Jerusarema. Hai hai, murumbwana pamhiri pegungwa akapasa varume. Manuere pamhiri pegungwa akapasa varume. Ndokufoirwa kuno kuno mubereki wedu akafera, akafera, akapopoterwa naJakobo kumazuva. "Ndozvandakakutuma here izvo, Manuere, zvawakasiya waita musangano? Ndozvandakakutuma here izvo?" Akachema musodziso, akachema musodziso pamberi paJakobo achitaurwa. Zvinovigwa so, vanhu vatema tinoviga. Ndosaka muchiona mumwe vanhu vatema mumisha medu umu unoita kadhara kane zvikwambo, kapedza musha wese, kakagara panhamo so, kane kachikonzi bababebebe, kachiomberwa. Ndo zvinoitwa muvatema murudzi rwedu. So tinorespekta nonsense so, nemunhu auraya zvinhu ndiye anenge achikudzwa so pamusha. Panzvimbo yedu tibude pachena kuti aka kadhara ndimudhara wedu, but wakatipedza kamudhara aka nezvikwambo zvako. We cannot say that. Ndopanodiriwo varungu manje. Ha, varungu havakujaidze baba. Zvina basa kuti ndiwani. Even uri president, kuvarungu unotaura kunzi yaini idiot. Uri president, unotaura kunzi iri saskamiri. Uri president, ha, varungu ipapo vanoyerako mani. Dai taidarowo kuvatema, pamwe taifamba. Unoona mambo Erija aibva asorwa, abva asorwa, abva asorwa. Anenge achisorwa nemapostori vanoteera vaprofiti vakapunzwa naye. Munhu akatariswa so point blank so, kunzi head bone, munobati b ari pamweya. Vakomana, vakaona munhu anopunza munhu ari pamweya. Vakomana, zvimwe zvinhu ityaiwo, zvimwe zvinhu agara chiboni. Hamuvaudzawo here vatema ava kuti vanyumwe zvimwe zvinhu? Tiri parushanga apa so, munhu achitendereka chizeso, achitarisana naAmatieso kuti head Amatieso kuti zi. Unoziva Amatias vaya havasi vaprofita vanhasi. Amatias vakatamba matarana naJames naFiripi. Ana Amatias vakatamba matarana naaJakobo. Haazi muprofita wanhasi Matias. Muprofita akatamba matarana naaJakobo, but mambo wangu aiziva achimutarisa sofa, head bone, munobati zi. Vese Benard, vana Christopher vachitariswa nendimi so, vachinyarara. Saka inini manje, inini ndiri munhu anoita recollection and ane respect mai, because what I do is I go back, nekuti mambo wangu ati kana uchida kugona, tangira pafoundation. I go back, ndotarisa, ndotanga kurespekta, ndichiona kuti Matias akatamba matarana naaJakobo. Matias akatamba matarana naaJakobo. Varume ana aJakobo vakarwisa naAmanueri, vakakurira kani. AJakobo vakatonhodza aMozisi naAmanueri panyamweda, vakazorora. Manueri asi anga asina kuseka naye, asi akazorodzwa nana aJakobo. Ana aJakobo iona naAmatiasi ivavo vorespekta ngoni idzo dzidzi. Iwe zvako wawana kabasa muSouth Africa, utambirawo tumaranzi, iwe woda kutanga kutishorera mambo Erija. Agrashbon vanotipa kutaura vakomana ava, vanotipa kutaura. Inguva ka, makore tichinamata dare, makore. Vabereki vavana aJojo vakachema musodzi pamupandirapo. Mambo wangu wodzova matare aiti akatanga kurapanuka zvebhabhirona so, kuti kune gomo remupata werima rakatambudza paSamaria. Mazuva imbwa magoma nemupata erima akatambudza Samaria, akatambudza Samaria. Mambo wangu orapanura kuti ndaona zisheso rekuSamaria rainge rine basa rekupamba maguta. Raenda kunana Kuti, kunana Amati, kunana Sefaravaimo, rainopamba maguta. So raiitini vanhu ava? Raienda kuBhabhirona, kuSefaravaimo, kuKuti, kuAmati, ropamba maguta. Vounganidzwa vanhu ava. Vaisikuitisweko vanhu ava? Vaisikunamatiswa mwari womufananidzo wandakati mwari womufananidzo haana matwe. Ndiye mwari waTeriteki naMeriteki, mwari waanamerika ndinamereki, mwari waSekito Benati, mwari waSemugari Nebo. Haana matwe munyika yevanhu vatema. Zvino ndiona muno muvanhu vatema vari vaprofiti venyu so, ndiona vanokuunganidza iso vachikunamatisa izemwari womufananidzo. Zvino ndadzi mwari uyu haana matwe. Ah, vakomana, una ana Jojo so, ana Ishumairi kumamurewa musodzi kuti chu. Sei vaichema musodzi? Vaiona kuti izwi iri rafanana nezwi raitaura pana naArisidhia nanaJakobo. Saka vairangarira dzimwe nhau dzinenge dzambotauriswa kumashure uku nanaArisidhia, voranganisa, vobva vanunganisa, ngirozi yobva zvabatana, nhau dzaizodhungana. Uone murume mukuru musodzi yakuti chu, kuchema so. George, George Mairos aipisa grashbon. George Mairos ana Asanders vasati vaenda kwaMurewa kuGosheni, vaitanga vatsanya mazuva 12, asi vekupiwa neizwi ekutya chete kuti akomana, ndinonyadziswa nemasangano, mabhazi ese andakadzora aya, ndoskonzi handina mweya. NaGeorge Mairo vaitsanya kuti apinde maMurewa ari papiki yekunatsonzwa izwi riri pedyo, kuitira kuti kana woprofita haana kupotsa kwaanoita. Munhu ye baba akachemedza ana Sanders avanambochemedza George. Vese ana Matias, ana Christopher vanobvira vachemedza George Mairos. Vese varipo ava, ana Shemi, ana Efrem vakafa, vanambobvira vachemedza George Mairos musodzi. Mambo wangu akachemedza George Mairosi musodzi kuti chu, musodzi so, kuchema musodzi so. Mambo wangu akutaura Chinyanja tiri pamupandira, bwelani patsogole na Mulungu, tipembele Mulungu, tisapita kumwamba. Aswicha munhu akaberekwa kuChiweshe uku akutaura Chinyanja. Ah, vakomana, ndoshorerwa izwi rakadaro nemazisaskama. Ah, grashbon, kana ndikanosara ndiri one out, I don't give a tinker's cas. Unoona maspiritual nincompoops akawanda musangano rababa Johani, baba Grashbon. Ini naReminence Kiti Nyika tinati maspiritual nincompoops. Tsvimbo mutauro yakati madzunga adzungaira, vanotaura zviprofiti nezvitsananguro zvisingasvike, zvivimbiso zvisingasvike. Ende tinovaona, mbeu unoiona nemabasa ayo. Ukaona munhu achiti anenge achiti Mwari, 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 ari kupindira vakadzi vevanhu, Mwari, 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 pasangano pavo ipapo dare Jakobo, vachichinjana vakadzi, vachichinjana zvirwere, vachichinjana vakadzi, wozowana simba rekutuka. Vanenge vaguta. Unoziva vanhu vakaguta nyemba kavanotaura kwavasina kuswera. Ukaona munhu anopindira mukadzi wemunhu so, hapana kana Mwari wese aanotaura. Mutauri wenzira asi asiri mufambi wayo. Ini mambo wangu ndine 23 to 24 years ndichifamba naye, handina kana one day randakambomutonga nyaya dzevakadzi vevanhu. Never, never, not even one day. Ndinotokwanisa kungotaura nhau dzake kuti akataura Chiputukezi tiri pamupandira achiimba "Vamos rezar, vamos rezar, Espírito do Santo adveri". Hanzi, "Vazezuru, mukandiramba ndinonotaura nevaMozambiki, ndichataura Murewa negomo neDomboshava, kudzamara ndasvika Chipunga Bhera. Vamos rezar, Espírito do Santo adveri." Asiwicha mwana akaberekwa kuChiwesha akutaura Chiputukezi. Munhu haunyumwe, haunyumwe, unokuramba uri zidzunga rakasindimara mwoyo. Ende chinorwadza, baba Grashbon, type yevanhu vanosindimara mwoyo tumwe tuvana tuduku tune mukaka pamhuno, kamwana kaduku duku kakazvarwa musi uno unono ka92 91 ka89, kanosindimara mwoyo kuita kunge kadhara kachembereke pamusha kane zvikwambo, kakasindimara, kane midzi nezvi. Unosindimara mwoyo unge chembere, mwana mudiki diki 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 diki, haugone kunyevenuka. Ajojo vakati vaflexible pamatare. Tinoteera Erija, baba, anotaura ndimi dzose dzepasi. Saka uchiona akabata Chiputukezi anochirapanuka, akabata Chinyanja anorapanuka, akabata Chilatini anorapanuka. Ezvo akataura Chigiriki musi uno achiti ndanzwa pistis, achiti gramarini fidesi, gramarini fidesi. Anga anhonga Chigiriki achiti ndiche ndanzwa Sofia aine bhuku reShona, ndanzwa Hegeta aine bhuku rechiJudha raanga achiti heresit et veresit, achitaura Chijudha, Chijudha, achiita nebhuku rechiJudha. Akataura umambo hwaOdheni achiita nebhuku reEnglish raanga achiti "I am friends, I am friends where I redirect." Anotaura malanguage ose. NdiJohani wendimi dzose dzepasi, wemarudzi ose epasi.